Maswera sei vedare tinokuchingamidzai zvikare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Kuri sei kwose kwamungava muri kumativi mana enyika. Zvakangoma hazvo veduwe. Strange things indeed they do happen in this world. Makainzwawo here nyaya iyo yakambotaurika mazuva adarika awo, and also tell me what you think about it. Nyaya yekuti anzi President Donald Trump vanga vafunga ivo kuti vange vachikata aid kunyika dzakaita senyika yedu yeZimbabwe. That was quite a scare because vanhu vazhinji vainge vava kungoti zvino nyika yava kudzokera kuya kwayainge imbori kuma90s kwekuti munhu akagara abatwa nechirwere then it meant kuti haazokwanisi kuraramawo kwenguva yakareba, nekuti mapiritsi anga achitobatsira vanhu vazhinji kuti vange vachiraramawo kwenguva refu. I really wish kuti muZimbabwe dai vanhu vakwanisawo kufoma macitizen organization ekuti pakaitika zvinhu zvakadaro sure then the citizens they can rise up and help and assist each other. Tell me what you think about that in the comment section. Zvakangoma azveveduwe. Regedzei tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine secret yangu iyo yandinayo. Ndinoda kureurura kuti ndakarombawo mukoma. Right now I am a man who is aged 63 years old. I am getting old, saka ndakaudzwa kuti ndichazofa hangu kana ndava ne72 years, but iko zvino zvindiri kurwara. Mukoma, handidi kukunyeperai, but kunyange ndichirwara kudaro, kana munhu akandiona ndichifamba, of course of age, unokwanisa kuona kuti mundara uyu wakura, but munyama dzangu I can feel kuti ndava kurwara. So handizivi kuti ndokutanga kwazvo here, because if you tell me I don't think kuti I still have about 1 year to live. Ndo zvandakazodzidzawo mukoma mukati mekuraramawo kuti kana nguva yako yakwana yekufa, wega unotanga kutonzwawo munyama dzako kuti there is something that is going on. So iniwo pandakaromba mukoma kudhara pane imwe accident iyo yakamboitika mushure mekunge vana vepane chimwe chikoro, we had gone to a trip, so takaenda mukoma nashi to this other lake Chivero. Takati tiriko ikoko kukabva kwazoita an accident, asi neniwo mukoma ndinoda kureurura kuti even though painge paine mhepo dzakazongosimukawo hadzo musi wacho iwoyo, but dzainge dzatova mhepo dzakabva dzachizobatana nemhepo dzandakasimudza. So mukoma nashi, ndisati ndaenda kutrip I did not want to go there because ndainge ndatogara ndataurirana nevamwe sekuru avo vandainge ndawirirana navo panhau idzi dzekurombwa, because nemudzimai wangu tainge tatangawo kabusiness. Saka mudzimai akabva ati, you know, if you are wise, sesu zvedu tiri vanhu veganda dema, unotofanira kutoti unge uchitozowanawo kamuti kako kaunofambawo wakabata kuitira kutiwo business rako risazogangirwawo nevehukama, kana kuti dzimwe shamwari chaidzo. Patori nedzimwe shamwari dzekuti dzinenge dzakatokuvenga ende dzikakuona uchiita sekunge unenge wava kusimukira, ndo padzinobva dzazokuganga paya. Mukoma nashi, ndakabva ndachizobvuma paya because madhamu vangu very confusing and very convincing. Saka namadhamu takabva tachizoenda kuyenda kubva tatotaura navo sekuru ava. Mukoma nashi, ndo pandakaona kuti mudzimai wangu, may her soul rest in peace, she was my pillar of strength. Ndichienda kuya mukoma nashi, inini ndainge ndisitomborina kana shuviro netarisiro yekuti I would go ahead with that, but nekuda kwekuona kuti mudzimai wangu ainge achirakidza zvivindi nezvivindi zvose zvaainge ainazvo, ndakabva ndaona kuti neniwo ndinofanira kutoti ndige ndichitorakidzawo kutoti nditoriwo gamba, uye nyaya dzose idzi dzainge dzichiitika ndaikwanisa kutodzimiririra. So mukoma nashi, mudzimai wangu paakangonzwa sekuru ava vachiti ko zvino kana ndikada ropa naiva zukuru vangu, nekuti zvinhu zvangu inini zvandinoshanda nazvo zvinogoda ropa ka muchaita sei? Then mudzimai wangu akabva ati ava
kunyangwe mukati nhasi uno panenge pachitodiwa kana maparts, because nditicha ava vanongoitawo zvinoita kuti tinge tichizokwanisa kuwanawo maparts. Ndakavhunduka mudzimai wangu achitaura zvose izvozvo, ndipo apo pandakabva ndachizoudzawo sekuru kuti yes indeed, sezvo vainge vati painge pachazodiwa kuti pasacrifice yangu pafiwe, zvokurevesa like ndaifanira kuti ndige ndichizochekeresa kuchikoro uye zvekare nevamwe vehukama, nekuti vanhu vatakaudzwa kuti vanofanira kuti vange vachifa vainge vachifanira kuzova 10, in which kutrip uko mukoma kwakazoshayika vana vainge vari 6, then vehukama kukafa 2 in 1 month, then tikabva tachizongoitawo plani. Handikwanisa hangu kuti ndige ndichikuudzai kuti iplani yipi yatakazoita mukoma kuti tinge tichizongozadzikisa nhamba iya yainge yakarehwa nasekuru vekuChipinge. Ndakabva ndazopiwa umwe mushonga, ndikabva ndanzi mushonga uyu uchange uchizoenda nawo kuchikoro everyday. Saka mushonga uyu ndiwo wainge uchazopa zvikwambo zvangu simba kuti zvinge zvichizokurirawo vana vaya vandinenge ndichazoenda navo kutrip, kuti pange pachizowana pakati pavo vamwe vanenge vaine midzimu inenge isina kusimba vakwanise kuzourawa nazvo zvikwambo izvi zvinge zvichizovanwa ropa. Afaini takazoenda kutrip paya, zvino vana vakati vachiswa mumabhotsi nekupinda nekubuda kupinda nekubuda. Iniwo patrip yandakazopindawo mubhoti muya tava kuenda mulake neniwo mukoma ndainge ndakatobatawo chimuti chiya kwava kutodana, ndakangoridza kamuridzo zvokuti umwe ainge akamira pasaiti ndinakabva atoti naise ko wai muri kuridza muridzo. Ainge ari musikana mukoma, maziso ake nanhasi uno ndinoti kana ndikavhara maziso ndinoita sekunge ndinomuona, because akaramba akanditarisa akabva adzungudza musoro akati sei mimi mune majokes, but I think kuti pane zvaakatofila because ndainge ndakatobata kamuti kaya. Zvino takazoti tava mumvura, tava pakati palake Chivero, bhoti riya ryamukoma ndo parakabva rachizotanga kunyura. Unfortunately pane vana vakazotsakatikiramo muna lake Chivero, ndo accident iyo yakaitika ipapo pandainge ndichiri ticha. Mushure mekunge vana ava vafa mukoma takadzokera hedu kuChipinge ndokubva tachizonosuma sekuru vaya takavasuma mukoma nashe, zvose zvikabva zvatanga kuendeka kana business. Asi mukoma, yes I regret kuti ndakaromba, but chokwadi ndichikuti kana uri munhu mutema, kana uchida kuona kuti kuroyeka kwako kunenge kuri nyore nekuti vanhu vange vachizokuganyira, chitanga business rekuti munhu wose anenge achitoona kutoti kuinga wani munhu uyu zvaava kutoda kutobudirira. Ipapo vanoita kumisa zvizheve varoyi vedu vemuno muZimbabwe, ende vanhu vazhinji vakabudirira mukoma vanorana mabusinesses avo nedzimwe nzira dzekuti hautombooni kana mamistake. Vanhu ivavo vanotofamba zvisinei nekuti vanenge vachienda kuchechi kana kuti, as long as uine mabusinesses ako, you cannot run a successful business uri munhu mutema usina foundation, usina chaunenge wakatsika. Ndicho chokwadi ichocho chandiri kukuudzai mukoma nashe, whether people like it or they do not like it, but ndicho chokwadi chacho ichocho mukoma nashe. Neniwo ndakazvionera ndega kuti as long as uri munhu mutema, mabad luck aunenge wongosangana nawo mukunorana business kwaunenge uchiita zvinobva zvazokonzeresa kuti unge uchimbozama kunyange kunamata ukanamata, but kana usingaite business rekuti unenge uchipota uchivhara vanhu uchingoitawo business riri straight, vanotokuroya chete unless kana uri mbavha. So mukoma nashe ipapo ndakasarudza hangu kuti zviri nani kuti ndinge ndichiromba, uye zvekare zvinhu izvi ndakazvipa misoro yevanhu 10. So ndakabva ndachizoudzwa kuti ndainge ndichazoraramawo kwemakore akawanda inini nemudzimai wangu, asi iyewo kusaidi kwake anewo zvekwakewo zvainge zvava kumunetsa, izvo zvakazokonzeresawo kuti ange achizofamba ari ega. Inini ndikati evo bodo, zvokuramba ndichingofamba ndichingonozvisimbisa handichadi. Saka akazonorohwa nemuswe wechimupurwa chavatete vake, ndo chakazomuuraya ichocho mushure mekunge ada kuzvienzanisa masimba navo, izvo vainge vagara vaine zvikara zvavo zvavainge vachichengeta mumba
zvikara zveurombwa. Tainge tisingatombovafungidziri vatete ava kuti vainge vakaromba, taitofungidzira kuti muroyi. Izvo vakatoitawo zvekutorombera izvozvo zvimupurwa nezvimwe zvavainge vainazvo zvikazondiurayira mudzimai wangu. So mukomana she ndiyo sikireti yangu yandiinayo, but kutaura chokwadi mukoma, hongu ndararamawo kwemakore akawanda ndiri mupfumi, asi chinondirwadza manje ndinoti kana ndikatarisa kumashure ndava kunzwa voice rinopota richindiudza kuti zvose izvi mwanangu, zvose izvi hazvina maturo. Ndinoshaya kuti ndianiko iyeye anenge achitaura neni. Mari ndakadya, ndakaenda kunzvimbo dzakasiyana-siyana, vana Egypt as a tourist, ndichienda kunyika dzimwe dzekuti they call them bucket list countries, enjoying life, especially madam pavainge vachiri vapenyu. Hatina kwatisina kuenda isu, but voice iri ndo rinondishungurudza iro kana richitaura neni ringe richiti zvose izvi mwanangu, zvose izvi mwanangu, hazvina maturo. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Zvakangoma hazvo vedu we. Hanzi zvose izvi mwanangu, zvose izvi hazvina maturo. Strange things indeed they do happen in this world. Tell me what you think about nyaya iyi yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangoma hazvo vedu we. Saka pane rimwe voice note iro randakatumidzirwa richibva kuna mukoma vedu, ndichariposta zvekare. Saka ivo mukoma vedu vanotaura Ndebele. Ndanga ndisati ndakwanisa kuwana mukana wekuti ndige ndichigara pasi ndige ndichizoita translation kuri kunza muchishona, saka ndichangozamawo kuti muchidimbu ivo vari kuti vari kuda kuti tinge tichizovabatsira mukoma vedu ava. Saka mukoma ivo vanoti vakakura vachirerwawo naamainini, zvino amainini vakabva vachizotanga kuvabata chibharo. Saka vanoti pavainge vachirara naamainini ava, vaiti panguva iya yekuti vanenge vava kusika bonde, hanzi vainzwa sekunge sikarudzi yaamainini vavo yaipota ichivasveta zvokuti kusvika pari zvino hanzi ndinotoshamisikawo kuti handisati ndakambosangana nemukadzi akadaro. Hanzi ndaitoona kunge gundwane, vaita sekunge vanenge vachisvetwa nechimwe chinhu chaibuda musikarudzi yaamainini. Saka vakabva vachizouya kuSouth Africa. Mushure mekunge vauya kuSouth Africa, vane imwe shamwari yavo uyo akazovakumbira kuti vange vachiita zvimwe zvinhu zvakavavhundutsa, even though vakazozviita. Hanzi ainge aine mudzimai wake akabva ati nyaya iripo shamwari, ndoda kuti unge uchizorara nemudzimai wangu. Hanzi vakamboramba asi vakazobvuma, then ndokubva vachizorara vose. Hanzi shamwari yacho akangoti inini ndichazongoita sekunge ndaendawo kuchimbuzi, iwo uzosara uchirara nemudzimai wangu. Then vakazoti varara paya pambedha umwe chete, ndipo uya paakabva achizoshifta kwava kusiya mukoma ava vakarara nemudzimai uya kwava kutanga kumubata mudzimai uyu, kwava kubvumirawo kwava kurara naye. Zvinova zviri zvinhu zvokuti zvakatovavhundutsa. Fast forward ivo pari zvino vari kuti vari kuraramawo vari kumhiri kwemakungwa, saka vari kutsvakawo help nekuda kwekuti vane zvimwe zvinhu zvavanongosangana nazvo so zvavasiri kunzwisisa. Saka vari kuda kubvunzawo kuti nezvose izvo zvakaitika pakati pavo naamainini, kuti pavainge vachiri mwana mudiki pavakabatwa chibharo naamainini vavo, uye zvekare nezvainge zvakaita sikarudzi yaamainini vavo, kuti yaipota ichiita zvimwe zvinhu zvavainge vasinganzwisise, uye zvekare zvavasinganzwisisi kusvika pari nhasi, kuti yaipota ichiyamwa sikarudzi yavo, which is not normal according to him neexplanation yavo. Saka kune avo vanonzwawo Ndebele, very soon I am going to post nyaya yacho iyoyo. You can also help us to understand mu comment section, uye zvekare kana paine vanenge vachida kuvabatsira, please do come to my inbox. Mobva manditumidzira mafone numbers enyu, ndobva ndaforwarda mafone numbers enyu kwavari mukoma ava, because vari pakati pekushungurudzika kubatwa chibharo naamainini nezvose izvo zvakaitika kwavari. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadai zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika uchitupa changu.
vanhukadzi ngatingwarirei kunze uko. So ndini uyo hangu mukoma ndainge ndazvichengetedza ndikatokwanisa kutopindawo mu25 years ndichiri mhandara. Kwava kuuya kuSouth Africa. Mushure mekunge ndauya kuSouth Africa upenyu hugoti hwaoma. Ndikati inini hangu zvekuzosvika pakuzvitengesa ndobva ndatanga kugara nemurume out of desperation. Izvozvo kwete, handingambozvikwanise. Panondoita sei? Ndakambotsvaga basa asi ndikarishaya. Sisuwo vangu vainge vava kumanikidzira kuti ndinge ndichitorwa neimwe friend yemurume wavo. Ndikati kwete sisi, not in this situation, no. Kana ndichizopinda murelationship, todanyazopinda murelationship ndaita zvekusarudza kuti this is the man that I want to be with. So ndakabva ndazodzoka kuZimbabwe, asi sezvisineiwo mukoma ndakangoramba ndichingokanga waya. So pane kumwe kwandakazombodzwa kuti kwainge kuchiitwa dhina yemanjuzu. Ndakabva ndachizoenda kuya kudhina yemanjuzu. Mushure mekunge ndaenda kuya ndopa ndakabva ndachizongotorawo manhamba evamwe gogo. Ndikabva ndazoti gogo, inini muzukuru wenyu ndatambura, I have tried anything, pandiri zvinongonzi pane zviripo, zvino zviripo zvacho why is it zvisingadiwo kuti ndige ndichiraramawo upenyu hwakanaka. So vakabva vazonditi vainge vachazotaura neimwe friend yavo. Saka ndakabva ndachizoenda kwaRusape uko kwandakazonosangana nen'anga iyo yakazorara neni, yakanditi ndinofanira kutoti ndige ndichitokubvisa umhandara, ndokutokurombesa kwacho ikoko mukoma. Asi chakabuda apa tumborina. Ndakararwa nayo n'anga iyaya kusvika ndega ndava kuti pano ndichakaromitiswa nen'anga. But fortunate enough mukoma Nashi handida hangu kuzobatira pamuviri, asi zvinongondirwadza kuti ndakatotsotswa zvangu nen'anga iyi. Kwava kutongorara neni, kutengesa umhandara hwangu kune n'anga yakandirombesa. Apa mari handitomborina. Akazongondipa hake 500 US akabva anditi mari iyi chidzokerako kuHarare. By the time pauchazosvika kuHarare uchazonovhura pilo yako yaunotsamira, uchaona kuti munenge muine mari yakawanda. Ungaiwana mari mukoma. That is what happened to me and I regret a lot. Kana mukaposta nyaya yangu ndisevhiseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we. Yo pakaipa. Ngatizamei kuti tinge tichitaura naye mwanasikana uyu mucomment section.